kwaMutare konzi akuchadyiwi rinopisa. Panguva inoi yatiri kuona kuti aiwa madeaths ari kumuvha zviri very fast achiaproacha aiwa the March 31 kuri kuonekwa kunzi vanhu they are planning mademonstrations. Panapa we are seeing kuti kwaMutare kwachizovhurwa hombe. We have seen kune mamwe cities nematowns kuti mariot police ndo aonekwa achipatrola mastreets, but now kwaMutare kuonekwa matrucks emaarmy not subscribe like on the pay like on. Zvamuri kuona video I was seeing that truck already the military army ramuri kuona iro nerimwe riri pamashure pacho reZRP police. Panapa BBC inobuda nyora chiti geza effect. As temperatures are rising in Zimbabwe, army and police trucks were seen on streets in Mutare. Chitiko chinoonekwa kunzi aiwa army yochionekwa manje kumastreets kwaMutare. Panapa zvatiri kuona kuti these guys aiwa it is a warning iri kupa macitizens kunzi aiwa we know kuti muSouth 31 you are planning something, but chimboona zvatinazvo izvi mashoko anonyatsokuonekwa kuti the government is ready aiwa to thwart vese vangada kukodzeresa chaos muSouth 31 March. But izvi zviri kushamisa vanhu oda kuti vanhu they are not backing off, avazodzokera kumashure. We are seeing vana bomushogeza vatoramba vachiishuwa national address. Tiri kuona kuti masupporters aGeneral Chiwenga vari kuramba vachisapota pamasocial media handles vachiencourage anyone and everyone kuti apinde mumastreets vaite mapeaceful protest. Chitiko chiri kuonekwa nevanhu kuti aiwa things are not very well. Zvinhu panguva idoi zvinatsokuratidza kuti aiwa hazvina kumira zvakanaka. Mashoko atiri kuona kuti even the regime ichiramba yakaklinga onto power ichitya isingatodiwo zvekare kutosiya mapowers. Panguva ino zvakonzeresa tension and people now they are waiting to see as the events unfold. Tudze mafungiro eimoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Pene comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.